guys, mina nitsvage ndinyatsogadzira foni yangu zvakanaka, ndinyatsotaura nyaya, ndinyatsonzwa. Mina nitsvage pekumira. Amozati nyaya ikangouya guys, ndingobaya live button. Nsojafamba nezvombo zvako. Right, this is an agent matter guys. This is an agent story. This is an agent story. This is an agent story. And this is an agent story guys. This is an agent matter. Ikutoitika, irikutoda rubatsiro rwenyu. Okay, nikufamba ndakadai. Ndakadai katumira zvitori. Guys, ndokumbira mushare live, share live. Share live guys. Share live mubva manditegerawo vamwe. Share live mubva manditegera vamwe. Kunzwe mashura ari pano, makuna ari panapa. Paita shura panapa. Tegai vamwe guys. Prosper, thank you, I'm better. Ndikufila angu zviri better. Thank you, I'm feeling better. Ndatombotirega ndimboenda kujimu mbichana. Nokuti ukazoramba wakadai so body inopedzera kurwadza, ukaita 5 days usingaendi kujimu, body inopedzera kurwadza. Kana tirega ndimboenda kujimu ndotobvako. Kutoko. Mashura chaiwo wedway. Tapindwa nemweya weko. Zviri pano zvakaoma, uyai muwe nyaya iri pano. Foni yangu yakafreeza, iri kungotaura kuti tinotadza tine vanhu 340. Muri vangani nai guys? Muri vangani? Foni yangu yakafreeza, iri kurambira pa 314 ipapo. Handiri better zvangu kuti it's not fully recovered, but zviri nani wazvo. Zviri nani. Zvakaoma. Tiri vangani guys? Foni yangu yangoti 314 iri kurambira ipapo. Handisi kuona. 763. Thank you sister Naita. Muri sei mazuva ano sisters? Muri sei? Guys, days are 760. Days are 9 munzwe mashura ari pano, makuna chaiwo. Right. Takasvika pa 850 monduudza. Pakangosvika pa 850 monduudza ndobva kuza. Hanzi yangu kuti 3 ndofunga network yangu kuti 314 na nhasi yangu kuti 314 yoyo. Yangomira pa 314 ipapo. Ndiri nani zvangu shupi zviri sei? Ndiri nani zviri sei? Munzwe mashura ari pano. Izina magwedo 3 data wandisa. Asati awandisa. Tinombowandisa zvokudaro. Right, 846. Anditi tatosvika nditi 854. Thanks Natasha. Right, mamuka sei guys, mamuka sei. Ndototi rega ndimboendawo hangu kujimu 2 minutes. Zvezvo ngoti ngostretchawo kuti body sazonyanya kurwadza kana wakudzokera. Ndiri kubudamo ndiri kuona foni yangu ine about 17 missed calls. 17 missed calls, number handiizivi. Haina kuseviwa. Zvandinetsa. Vanhu vazosenda message vakati please panatirega ndongorere kuWhatsApp mbva vaisa message yekuti please SIS MELLY ndokumbura mubate foni dzangu ndobva vaisa macrying emoji. Ndikati kwakanaka, ndobva ndati right, mina ndikufonera back. Ndabva ndatsvaga pekumira ndobva ndavafonera back. Ndafona back ndobva ndafonerwa neweukama. Ndeweukama ndichataura kuti ndinhingi chaiyi because tichiri kuita zvakawanda. Ndichazorifila pamberi apo because vanga vari toda kuuya palive neni apa but vari kuenda kubasa izvozvi. Saka vazenge vati kana muchida toita live iyi manheru, but zvinhu zvatiri kuda kuti apana pazviri agent animaona. Saka live manheru ndati haiti, asi ndapiwa nhamba dzimwe dzevamwe vandichaunza palive panapa. Ndira ndisvikapo ndinyatsopaka dziona ndiri kuzounza palive panapa twakudze nyaya zvizere. Kujoburg kurodza 10 vhuku kuna slay queen auraya mwana ne6 years. Handiti mwana womurume auraya mwana wemurume ndokuisa muplastic bin plastic bag remabhini. Handiti ndokutora body iye nemunin'ina wake ndokunokanda kudondo rekurodza 10 vhili ikokoko. Animaona ndokunokanda kurodza 10 vhili ikokoko. Mwana from ndaudzwa vari kutomutsvaga ava iye hama dzake, kwete hama dzakumurume, hama dzake dzotomutsvaga nokuti atiza nevamwe vana 2. Right, hanzi nyaya yakamira yakadai. Asi ndisakudze inyaya, regai ndingopaka ndingotaura nemi ndisvike apo pari safe, ndinyatsomira ndifonere ava munzwi. Mira ipinde apa, ndoda kupinda pachimoli apa. Mira ndipinde pane mushonga ndoda kutenga wandakanyorerwa.
mina ndipinda apo ndapinda pafamasi chega ndingopinda apa ndatove padhuze ndingotena apa ndipinde ndivadedze vakudzei ndisataure nyaya dzisiri dzangu, nyaya haisi yangu. Ini ndinoudzwa nyaya nevanhu ndoti munhu yataura oga nyaya yako. Handiti kuavoida kuwedzera vavengi, handiti maona ndozoavoida kuzviwedzera maenemies konzi SISMELLY vakazodaitaura nyaya yangu inonetsa. Saka regai munhu anofanira kuuya achitaura nyaya yake ega kuitira kuti nini ndenchingori host ndivewo kusafe side. Handiti nekuti vanhu havadi kuti nyaya dzavo dzitaugwe nemwe nesu masocialites anoda kuti nyaya dzavo dziti ameno zvifambe chirega itimire takadaro. Ende mwoyo wacho ende maslay queen mapicture ndakanda ndichipaka apo indai kuold page guys, ndichipaka apo fano manyai kuold page 2 minutes kusvika 1 minute kusvika pandiri kuenda apa ndichipaka apa imi endai paold page SIS MELLY diaries rariya munoona ndakanda mapictures ake ipapo, ndakanda mapicture slay queen ipapo, ndakanda picture ya slay queen ipapo endai munoona ndichipinda apa rochinjerero pitiro. And then munoona mapictures tine old page redu riri panapa, tine old page rinove ndo main page. Old page is main page, kwete SIS MELLY diaries live rakangonzi SIS MELLY diaries chete. Endai ipapo munoona ndazeza kuisa pa SIS MELLY diaries live kuti kana yabva kune yamboshewa kune mapage yamboenda kune mapage inotiblokezera page, saka ndaiisa ku old page. Maona ndai munoona mudzoki kana muchitomuonawo pari izvozvi guys, mubve matotibatsirawo kutodza mapusa ari padhuze kuti munhu aritsvagwa. Kana matomuona ibvai matoenda matotesa mapictures kuita kuti kana pane atomuona asione face yangu ana masanda wandisuwa udatora screenshot ana wandisuwa here kana kuti uda screenshot ana apaiti pakamawanika ndinopinda pabuda pakutopinda njiita kubuda izvi zviri pakepi mamuona right. Saka zvandakuita right now ndakufonera Grace ingosearcha page ndo rinesa maposti ese manje mupa kutori joina kutori follow page iroro because maposti ese ndo kwatinomaisa ikoko atise pa SIS MELLY diaries iri ratiri kuita iri ndere my live chat only for my lives. Iri ndere my live chat iri anmona, this is only for my live chat. Saka inde muno follow iroro ndokuni ndo maona ere right. Page rakangonzi SIS MELLY diaries ete page rangonzi SIS MELLY diaries chete mina tichifona
Hello, makadii. Tiripo. Muri kutaura nevanonzi SIS MELLY diaries ne? Yeah. Right. Ndafonerwa na regai ndichi member yefamily yekumukadzi nechitiko chaitika. Saka ivo vanga vachiti varoda ndivabatire kutsvaga munhu nokuti nevanhu vakawanda kwese kwese vanospreada shoko. Saka vanga vatizobata manheri, but ndanoti it's an agent matter. Tinokwanisa kunonoka kuzozviita, toda kuti timubate timutsvage nguva iripo. Tokumbirawo mutsananguriro wokusi chakaitika. Tiri palive napa. You are listening. We've got 1,500 people listening to you. Chaitika. Okay, let's go for 2 minutes. 2 minutes? Yeah, 2 minutes. All right. Right, hands ndifonere after 2 minutes. Hands ndifonere after 2 minutes. Saka miraiti phone after 2 minutes. Ndofunga pavari pacho regaiti phone after 2 minutes. Regaiti phone after 2 minutes. Ini ndikaenda nyaya ndikuiziva pandikakudzai aizonakidzika. Mirai mudzwe nevaridzwe nyaya. Mirai kamudzwe nevaridzwe nyaya. Iye nyaya yasenzeni iyoyo network yangu rukata ndotanga futi ndotanga here ndokata ndofona here. Right, ndakukata ndotanga futi. I'm cutting ndotanga futi.